Haasi majokes ka. Haasi majokes. Uzanitori ndakabata mogo. Eh, rasa ika Facebook. Oh, rasa. Muda rasi puru chete. Mogo yacho kainofamba. Kumbirawo munhu wese silence. If I say 5 4 3 2 1 0 you start the camera. Pane zvinhu zvandikuziva zviri kuitika pasi rese zvandida kutaura live handiti? Saka 5 4 3 2 1 0 nka mana misifesipauta chiwere live and direct pasina magetsi aenda unoziva inonzi domestic domestic vanhu vanenge vachirwa vari mumba idomestic tora neistraight zvibhakera mumba ukaona zvikazobuda panze ndoyakunzi violence so ini safesi powder ndakamirira ghetto crown crew. We say no to domestic violence. Domestic violence so very serious case. Unoona kuti chii zvinhu zvakashata, unogona kungotanga kurova mumwe wako mangwana unenge uchimuda. Ko ndefashoni yaukarova? Wo nhasi ndakarova inonzi MTV. Apa ndakapfeka bhurugwa ndakawira mubhurugwa. Iya ndakapfeka haisi baby feeder inonzi adult feeder. Yeah. Mwari ngaaropafadze vanhu vese vanofarira dzungu. Kureva kuti vanofarira nzungu. Kozoita vanhu vese vanoda kuti Mwari varopafadzwe. Fair for you. Unokera kuti ndewapi? Vanhu vaye vanotungamidza munhu pai pai kana auda kunobara because zvinhu zvinobuda mudumbu. Kureva kuti mudumbu mune chinenge chakatakurwa. Tese totoenda neambulance takamutungamidza kumberi kuti anobuditsa zviri mudumbu. Yeah. Ndoafarira pane chimwe chinhu chandisikafarire chisingaperekedzwe. Wamboperekedza kuenda kutoya zere yokunobuditsa tsvina iwe. Thank you Zimbabwe. Wakaita Kunoti push, kakasitaira kawakarova akaita kanobhowa. Mad Minox. Mad Minox. I love you so much. May God bless you. Mwari ngaakuwedzere makomborero to the maximum. Mavideos ese chakumamisa chipapa. Aiwa munyara. Mavideos ese andinoita Mwari ngaakuropafadze to the maximum. Haimboumbirewo Mad Minox maoko guys. Enda urambe. Since ndichiri mudiki ndinewe. Chete, thank God. Bam, bam, bam. Wani murume akadzidza zvekudzidza zviye ndini zvekuti ndotora tsumo ndichizisa muchirungu zvakafanana nekuti chakanaka chakanaka mukaka hurungwe munyu pachirungu. What is so very nice, so very nice. You can't dilute milk with salt. Yes. Gudo guru peta muswe vadiki vakutye. A big baboon, you must fold your tail so that the young ones will fear you. Ugara upi mazuva ano? Pazvituru kana pamasofa. Fesi yako kuita kunge yechikadzi ka mazuva ano chii? Mufunge zvenyu kugezawo ka. Plus unenge wakura. Wane mari yakawanda. Life, life, life yao celebrity iri normal. Because unenge uchingodiwa nevanhu vese. Asingakudi unongomuscratcha. Why how? Chinhu chandakafarira mumba mangu. That's why ndakarora mukadzi akashata. Wamboona munhu wechikadzi anoti huma goita maziso akareya chirungu zene nemateya guvhudende. Scratch my video say. Yes. This is too much. Ndokuziva unobva wachiisa chinhu. Iri bomu wangu. Thanks.